Asine mukadzi muri kuenda. Atanga kugara semagarira tata vangu etokuta. Why? Why? Ini shungu dzangu ndidzokutsvaga kukuvaka vavakira musha vagara nevanhu. Hausunyatsotaura urumbotyiwa dzaro. Ndikutaura kuti shungu dzangu ndidzokutsvaga kuti ndikwanise kuvavakira vokuti vagare. Shungu dzako vangu. Ndo zvimwe shungu dzangu izvo. Izere mangwana. Saka mukadzi kuda kuti iwo waungoda kuti awane pekugara mukadzi wacho muntu. Ruchiva. Denda ndisingamudi zvene ndikatsvake pokugara zve. Nditsvake poti vagare, tsvake poti vagare kana kuti anenge ari mumaoko angu. Patani takakuudza here kuti isusu togona kupasitende. Zvinenge zvazonyanya baba, ndinenge ndaita sekuti ndabaita sevhoto chaiyo. Inongoti kwaenda mhepo inongoenda ikoko. Saka uda kudiwa. Saka indaifungawo zvekuti vana vatokurawo vana, saka ndizvoti varegora kavada kuzoti umaenda kugara iko kwati kwanisi kuenda kugara ko. Saka ndotokuswedera kudhuze nokune vamwe vavo. Sauda kuvaendesa mumusha? Ya, ndozvine pfungwa dzangu. Wala ndinoizero tudzeni. Tudzeni. Handizivi kuti ndotangira pai. Patare yabo. Pane zvavakavimbisa tiri pano pai. Hapana chavari kuita kana wani. Chavakangochinja chete ngechekuvamutsira vechidairi. Mamuka sei baba vandavira. Maswera sei vandavira. Ndo chete. Zvekukereke zviya kwavakati kukereke. Akusikwendiwa. Vari kuti emboendai pamaenda. Ndiwache hembe dzavo havasi kubvuma. Vari kuti ndombozviitira. Saka inini kuti ndizive kuti vanoda kundida here handisati ndatoona, nokuti kana veiti ndinovaka kwavari kuda kudhuze nekumusha, inini kunge ndaona kuti ivo taakuita baba namai mumba. Dhoo ravo vari kukiya anytime. Chero usiku vakapepuka korasha mvura mutereti. Pandinogara hapana kuita kure nebathroom, 3 rooms, asi yakangobatana netereti nebathroom. Pavanongobuda dai kuma1 usiku, vanovhura dhoo ravo vokinura vobuda, vosiya vakiya. Voenda mubathroom kuweti, vodzoka vokinura vopinda. Saka kuti nini ndione kuti vati vandida here handisati ndaona. Zero. Ndakatombovabvunza, mira ndipedzise. Ndakatombovagadzika pasi. Muroora wanga aenda kumba kwake. Vakomana vangu vari kunze, ndogara mujira. Ndikavati baba imbobudai, vai vatokiya dhoo ravo vakavhura. Mai makagara musati makiya hedu, sorry. Vochobva vavhura dhoo, vochobva vabudisa musoro. Ndikati haiwa uyai mugare pasofa. Vakauya vakagara. Ndikati kana musha uya zvikaramba zvakadai unovakika here? Ndo zvandakangobvunza. Vakati unovakika nekuti ndini ndakataura pamberi pedare kuti ndichavaka. Ndikati nekuti tiri uko makati mimi hamusi kuda ndiende kwangu kuchechi, tiende kumadresi kuZion. Zvese ndikabvuma. Vakati alright. Ndikandataurira kuti pamakalovha ini ndakabvunzwa nevamwe for hamusimo. Mapurisa akatonditi Zero uri kudya rejongwe. Ndikati hakuna. Saka inini handingatipiwi Zero uri kudya jongwe asikadyi. Hazviti. Saka inini ndakati hapana chaari kudya jongwe racho, asi kuZion haasi kuenda. Vakatoti imboendai kwamuri kuenda. Zvikazi ndaitira mwana mukomana wandinaye ndo kwaari kuenda mudiki. Ndikati isusu hatingakundwi nemwana. Takadanana isusu tiri 2 teipinda Zion. Mwana tikamubereka pamusoro peZion. Saka hazviiti kuti ndikakundwa nemwana. Mwana ngaende kwake kumadresi marefu. Akavimbisa ikoko
tsamba dzinouya dzemuchato toenda komira tiri baba namai vakabereka mukomana vakati azviiti ndikati ino zvakanaka ndikandataundati munomira kudza baba kuti akuenda kuchechi kwema kuchechi komira kudzwa munhera tinotongo shuma mananga kuziyoni kwacho aiwa inini ndo pandisina uziya ndakangoti sande rasvika aiwa baba handei kuziyoni amai fana kumuudza kaimime ndakutoenda kana kuti kusala uchiitei hande unondowana ndareko handina uzozviba zvitaura mbuya vachiripo sori pakakanganisika because uyu hagoni kukuudza eka obviously munhu anenge ane kabhita neso vanogona kurasa focus otherwise mazioni akatokuona imi masvika neadzoura kutopfava alright zvakatotaurika mbuya vachiripo vakandoda kuenda ndeiziva kuti zvadini zvaitwa here ngozi isusu tiri kuti handika imimi anogona kunangira kurivhesa motikari aise pamvura tiri kuti imimi handika mimai zero ndiye baba zvimiriri zero kutaura zvaari zebedroom yake ikoko zvitorina zero hafani kuita zvakanaka kake asatendani ndaro atopinda mubedroom imi motopinda ndauya ndozvatakatenderana zvinana mutange kurana makafuratirana asi muri mumba imomo kweonogokire bedroom yaishayira mapindiro ngekuti kii inoramba yakachema pamaoko unookire bedroom nhasi ndeitosvika ndinopinda bedroom imba yangu imba yako nani ndega unopenga wegase imba yekubasa ai vambe kubasa asi unogara nemudzimai wako munogara semurumu avisati zvaitawa kurwanga azvisati zvabvuma zvasei ichazokwana nguva yacho kuti zviitwe muchikwanisa nei inokwana nguva yacho kuti kwaitwe izvozvo pari zvimwe zvavisati zvabvuma pari asazabvuma nei ane mumukadzi ere apa pamakaba havana komai asazi madhodha endizvo anazobhanga uxolo phambilina kwakugwezela ya ndiyona ndiyazama suthi bakho babantwana lokuyina vele inhliziyo yakho umfazi kasafuna ngokwenza ngokuthi namtshela wavuma kambe nxa ngathi phume uchibuda uchenda kuthola into kheto ogarwa kakhe andanofani maye baphinde bakorobhe warire mphetha bayithe zvese mumba chero usati zwavuma ukuthi musangana andanokuwatsha nokuwatsha usati zwavuma futhi tozivaka munhu rumene zimwe nguva mwe ukati kana uchimbo zvononoka kuti zvine zvisimuke saka mai nokuwacha zvese pari zvimwe zvino nganimboita zvandiri kuita izvo zvinobona pokuvaka musha pati mapari kuti membakai musha muchigara mese echikubikirai pfungwa dzangu dzichakabatikana ndisati ndazvikwanisa izvozvo zvakabatikana nei ndararama upenyu hwakati omei vana baba ikona ndakadai so upenyu kwandabva so unoti wanditi rwadzii ndarwadziwa zvakati simbei kwete pichanako waka ndakadai so upenyu hwandati raramei ipapo kubva ndichipinda mumusha imomo kusvika nanhasi soka ndiri kuziva kuti handiraziva ndakamboenda kwavati zvari kugara pasi wechidyawo huku wakagara pasi semugwasha ingori dambudziko chete kusvika nanhasi saka nganimbomira ndimboita zvokuvaka musha ngandivakei musha vawane pokugara nevana kana zvichizoguma zvichazoitwa tichazozviita izvozvo mazomakomba avandi vesishona pera vafuna wena magava ngava neinput rochuma akachaya chaya pamusoro vaziva kuuya kwamune maita kudarika pachishona panoti mbudzi yazvarira pavanhu hanzi tandirei ngwanizi kureva kuti imimi namaika makatotadza kuwirirana nechekare ndosaka makwaya kudare kuti dare riri kupewo gwara nedzira but chamofanira kuziva henyuka ndechekuti hatizi kutanga kutonga imimi handiti uye nyaya yenyu iyi haizi yekutanga handiti togara tichidziita dzevanhu vakafuratirana murume nemukadzi but imimi ndandifunga kuti semunhu wababa murume handiti mungotora mhosva kunzvimbo 1 chete zvakafanana nekumukadzi musatore mhosva kubva kuna Mwari chorevhi nedare rinoiri
because kana tianalyze mahwazvataura vamuneto matauriro enyu ari kuburitsa pachena kuti mudzimai madzvai because mataura mega nemuromo wenyu kuti chamuri kukwanisa kuvaka musha handiti ani mataura mega wekuti ava vagare vanenge vachigara nani nevana musha wavake wanemisa baba ndofunga pandakauya panapa ndichitaura zvekuvaka musha ndakataura ndini kuti ndafunga zvekuvavakira musha nokuti musha ndo wandakaona wanga uri patopic yekuti ndorapa kugara ngavake musha zvese zvokuzoti ichizosangana ichizoda zvakazotaurwa nedare pari chaizvo zvakanga zvichitaurika paidiwa musha ndo chaachiri chihombe chaachichidiwa saka ndo pandakatirega ndini ndivake musha sezvo vanochemapo kugara nevana ndozvakadi imi pamusha pacho ipapo munenge muchi zvisinei nekuti munosangana mumachira munenge muchipasvika here pamusha pacho vana varipo zvandovanda chikafu vanda chichipa ndosvika munopasvika ndokona nekusvika saka musha wacho unenge uri wani zita nderangu zvandikwana kuidana zita rangu uchi alright zita rodangu nderangu imimi mati musha uyu muchiri kuutsvaka pari zvinhu ndichimbotsvaka stand ndo yandiri kutsvaka chambobvunza asi muda utibudire nechekwamutare kumusha kwenyu ndochiona penenge yabudira kubva una namasvingo zvichidai kana kuti kubva unokwekweku zvichienda asi hatidaisiwo shamwari musha ukabudira kwamutare kunove kumusha kwako kunove kuda kwako iwewe asi mai ava wovaisa kumusha kwako iwewe usingavadi ivo zvovabatsira chii kune zviro vichiuya panapa handiti mbaivanza vechitaura here naye avo vechiti ndiri kuda musha ndingovhunza kuti musha vanouda zveshe wandidya but ndiri kuti wako uri kutsvaka ndidya kuti ubudire kwamutara handiti kunove kumusha kwako iwe wandidya handiti ava kana usingadanani navo usingaindi papoka ivo musha iwowo unovabatsira chii kuti ubudire kwamutare chero ukabudira kuno because benefit yekuti ubudire kwamutare haizi yenyu mese ndeyako iwewe chete urumbo zvinanzererera benefit yekuti ubudire kwamutare ndekuti ndokune hama dzani clothing dzavo including dzangu ndokwadziriko hama kune hama dzani including dzavo dzangu ndokwadziriko baba vangu vari kusini ndokwavari kana uri musha wakanangana neni vasikachagari neni ngavakwe kuno kushonga vozotorawo mukadzi wo vari kuda kuata naye vomuisa kwavo kwamuchipingi right uri kuva pfungwa yaburitswa nemukadzi wako ndo yanda ndaona asati ataura ndosaka ndichikuda bhozi tiri varume ende zvinoita rudo shamwarika ndezvekuti rudo rwakasiyana nezvimwe zvinhu zvose chero ukazvivanza sei handitika maybe handiti ini ndiri murume uyo murume handitika avo vamwe vakadzi but ndatini hatizi kutanga kutonga iwewe iwewe panogona kuti pane secret hombe iri kuita kuti iwewe usakwanise kutora mai ava semukadzi because unobva kusiyanisa difference yemukadzi nemudzimai unogona kuisiyanisa zvakanaka unozviwa saka iwewe pane wauri kuita vakadzi ka maybe wauri kutya kuti kana vakahwa kuti wakuita uyu mukadzi ivo vanhu vanokutiza ndiri murume shamwari wazviro vanochandodo ndikuudzeka ndechekuti vese ivavo mungabata ivavo handitika vari kumashure kwangu kundokwavari mungavaisapo sekufunga kwenyu but inini ndougaini havagoni kuvepo zvinenge ndataura ini ndozvamafanira kuti vaite semusemu nopokutanga paya ndofunga ndakaya pano ndichitaura mudzimai wangu uyu ndakabvira kudhara ndichimuudza mudzimai wangu dzikamai iwewe tigare pamusha ndiende kwana vatete ndini zvese zvechiramba nanhasi iko zvino zvinotaura kuti kumusha ndikwanise kuenda kuvaka kumusha kuchipinga ndika anoziva zvaakaita ikoko dzangu dzinonzi hama inini baba vangu inini vakatukiwa nenyaya yekuti handei tigadzirisanei tipinde mumba zvikaramba nhasino ndio ndakutongoita handikwanisi kuenda inyaya yekuti havachakwanisi kutarisana nechi nehama saka inini handigoni kuti ndingatora vana
weko vakanda kunoko hama dzose dzakazara kumusha uku ndokwadziri andisarasa vana here papa rasa vana aiwa totenda vana vako usavarasa anditika but at the same time anditika usaite chinhu chekufadza isaidha ava kana hama dzako but ita chinhu chinobatsira mhuri yako usaite chinhu chinofadza vanhu but ita chinhu chinobatsira mhuri yako dei chiri chokwadi zero chakuti handisi kuti hachisi chokwadi mashoko auri kutaura nhasi nekuti tabvunza kuti musha uri kubudire pandika ndopava kutaura kusateerera kwamai ava kana dei chave chokwadi mashoko aikusateerera ende nekusateerera kwacho nenecha yekusateerera kwacho handidari izvozvi izvi mauya kudari kake chingani ini kake chi3 nhasi ndo asi nhasi ndoke chi3 handiti but nhasi ndo patagwa mashoko aya nhasi ndenge chi4 handiti mashoko aya anga asingabudi nekuti isitasina kutsvaga kuti musha unobudira kuno asi waita hako zvakanaka isusu sedarika takuziva kuti iwewe zvauri kushandisa handitika ndezvekufadza vanhu kwete zvekubatsira vanhu choro iwewe kuti ubatsirike sababa kana kuti mai ava vabatsirike semunhu wakabereka navo handiti uri kuita hako zvekufadza but zvekufadza zvogona kupera asi dei wazviita mukubatsira zvaizokubatsira zvikabatsira nevana vako baba ndo zvandiri kuita zvandiri kutoita izvozvo izvika ndiri kuzama kutofadza nemhuri yangu yacho indoti ndiyo mhuri yangu yacho azviti nditore vana uko ndoenda kuti kocho kuvarasa kuno ndavapa lebha yekubva kuno kuti vaende kusvika kuti pinji ndichibva kuno hazvisiri nani here kuti ndiswededze mhuri kunzvimbo imwe chete zvanga zviri nani kana dei wakagona kuzviita dare risati rakutuma kuti itira uyu chakati zvinhu zvawaifanwa ungoita usina kudziwa nomunhu kaizvo handiti saba zvinhu zvawaifanwa ungoita usina kudziwa kana naN of us because ava vaigara vachitaura kuti vanoda musha ende iwewe waifagwa futi choro usati waya kudara handitika wogara wavavakira usina kumbotiudza isedare kuti unoda kungovavakira asi hauvadi asi zvakanaka because ndo zvataziva but tiringokubuditsira pachena kuti isusu sedare handitika tiri kutoona kuti iwewo uri kuita zvekuti zvifadze vamwe asi zvisina kunakira chimiro chako chawagara wakafanira kuita sababa because iwewe ukatoda munoita zvinhu zvese kwamutara handitika iwewe se usingashandi kwamutara handisi kunyadzonzwisisa ipapo kwamurotaura parundi nzvinga handi kuti zvozozoaoto kwamutari kana ndichiti baba inini kana ndichiti inini mhuri yandiri kuvakira ndeyangu sanizvo haisi yomwe munhu mhuri yangu yandiri kuvakira haifadzi inini musha wacho handiti uchavaka ndini alright mira tidaiso iwewe musati mauya kudara handiti wanga wakagara kuti vanhu havada kuvavakira musha usiri wakaputsika we pane zvanga zvichinetsa ipapo ndofunga pandakauya padare panapa statement yangu yandakataura naye padare ndanga ndisina kutomangara nemudzimai ndandakamangarana natezvara ndiwo ndandakamangarana nayo tezvara kuchiti chii mai makamangarana nawo kuti chii tezvara ndandakamangarana nawo inini vakadzosa mudzimai wangu pamusoro pokunge vadi ndamudzosera kumba kwavo tasiyana ndochouya inini chouya vakauya naye ndipo baba vakauya naye kwandiri vakati ndipe pfuma yangu ndikatora pfuma yavo vakataura shoko rokuti pedza kubhadhara pfuma yavo nditore mwana wangu zveshuwa ndo zvandakaita ndikashingirira kubhadhara mari dzechi dzavanga vachida ndikapedza chakazondinetsa mandechekuti zvatange takataurirana kuti vachatora mwana wavo ndo zvavasina kuzotora ndo vandakamangarana navo kuti baba ndibvunzirewo baba vangu kuti havasi kudini vakati ndotora mwana wangu pedza kubhadhara pfuma yangu nditore mwana wangu ndo zvavakataura izvo iwe wakapedza kuroora ndakapedza ngizwa kuthiwa lapha ukuthi amusha mkhaza ndithi akusela sokona baleza ukuthi ubaba lo wakhela abantwana akakhela umama lo akadibonile free wale wakudala kaloku ngalamundi ndizo makaramana kudala kusiyana kati kasiyana kati
Index vakasiyana handiti but isusu sedare basa redu harisiri kukurudzira vanhu kusiyana asi ivo ndo vanogona kutiradza kuti ivo vakapapavara zvokuti chero vakaine dare batanai havadi handiti asi mukadzi murume anomuda asi mukadzi uyu murume anomuda handitika anoona vanhu havasati vachembera handiti kana uyu akavaka musha achivakira uyu achiti musha wake handitika akazowana kune mumwe murume adati chii unoita sei pamba pako kuona pane murume mukadzi ari kuvakira vana mana iwe mai wavo vavakira musha nditi bedroom kitchen chichi wosvikapo manheru woona pane umwe murume akuratidza kubuda mubedroom unoita sei hamira choro vakadzi vako vari uko ndozvaunoita kana akaita saizvozvo ndisati ndamusvikira ipapo ichiita izvozvo kana ndamusvikira ipapo ndiri stipe ndogona kutora yaunogona apa ugoni kutora ugonogona kutora ndiri kupa zvamataura imi ati mati ndikasvika zvakasiyana achibuda mubedroom handitika lealaziri banditi ndinodini action handikoriri kutora ndotora action izvi uchitora action mhosva yaanenge aita ndeimira mhosva yaanenge aita ndei usingadi kudana naye zviri nani kuti atosimuka zvengo pamusha pacho kana vanokuti vakuda zvevarume ubuda pamusha pacho oenda akatanga kudai saka regaiti pamusoro regaiti batsire chii ndanchida kutanga ndabvunza kuti how old is the youngest child mwana wavo mudiki wakura zvakanaka mwana wenye kupesira nei 22 saka pana vana vari kuvakirwa musha baba vada kuvakira musha kuti vatrepe mukadzi that's a trap asi baba vakai musha muchida kuvakirai mai because vana they are over age vana they are now independent vanogona kuzvivakira misha yavo imi vakirai mudzimai wenyu ava musha wavo but muvavakire sekuvavakira kuti murivakira mudzimai wavo wenyu kwete kuvakira kuti vaite trap as long as imimi muchiziva kuti you are no longer interested in her sunukurai mwana wemunhu because musamupe pajere imi muchinakirwa asi muchipa mumwe mwana jere ndokumbirawo kutaura ipapo komuri kutaura ndiri kupanzwisisa ndofunga enda kutaurira zvinopari zvino uyu mukadzi wani ndiwangu nokuti arume wakumanga uyu mukadzi wako uyu nokuti handiti ari pandiri ngizi dzimai wangu ngizi amenos pamusoro naye mukoma wangu ava handiti mudzimai wenyu imimi chiri kuita kuti imi mutadze kuwirirana nemudzimai wenyu chii mune umwe mudzimai wamuri kufara naye kaii handina mudzimai ndiri kufara naye sei muchitadza kufara nemudzimai wenyu takasiyana kaizvo makasiyana sei ndikudzokora ndichidzokora naye mirai makasiyana sei chishona chinoti chii kana muchida kusiya mudzimai wenyu chishona chinoti chii ndo zvandakaita chaizvo chaizvo makavapa gupuro here gupuro ndakabisa makapiwa maikoni kwanini wakabira ipapo handii mubvunzo wada kubvunzaka waubvunziwa neuyu inda kuti mudzimai uyu ndewani ukati ndewako wakubvunziwa neuyu kuti munodai wakuti uyu takasiyana mukadzi wako ndo unopota uchiti takasiyana chokwadi chiri paho chakanaka inini zvandakati ndofunga ndisiya pano padare ndine mashoko andakataura zvakanaka padare mashoko angu andakataura ndakagara 9 years tasiyana 9 years tichokwana akazoya nababa vake tasiyana kusiyana ku 9 years tisiri tese ozodzoswa kudzoswa kwaakaita ana kudzoswa nekuda kwangu inini akadzoswa nevabereki vakati tipe mari yedu titore mwana wedu because vanga vaona kuti tagara nguva yakareba vanhu vasiri vese mirandi bodai so choro kudai zvanini madhodha choro kudai vanga vasina kumutora vakati tipe mari yedu handiti ione vana vangani nayo haufaniri here kumuroora choro vasina kutogwa ndofanira saka izvozvo hazitaurira because kuroora yagara ikodzero yako because unochiroora vana vakazvara nemunhu
ende pamutemo chero ukabvunza sabhuku chero ukabvunza vana vasikana vanozikamwa kuti imombe ngani pamusikana 1 2 handiti zvinhu zvinotozikamwa munhu usati wamutorerwa chero nani handiti it's a direct right yekuti usati watovhunziwa handiti saka kutotogwa inenge yave imwe stage handiti patizvo hatitauri nezvazvo because yagara irresponsibility yani yako handiti chimwe chinhu chandisiri kuisa dareka ndechekuti ari kuti munhu aive nemhosva naye saka handisi kuziva kuti munhu iye ane problem navatezvara haana problem nemukadzi kana kuti haana problem nemukadzi ane problem navatezvara uchoni ndofunga problem navatezvara ndeyekuti haana kuzotora mwana wake sokunzwisisa kwangu amene kuda ndakudzwa zvakanaka vakarimbisana kuti nditore mwana wangu iye akashingirira akapedza pfuma tezvara havana kutora mwana wavo handizvo baba okay aida kuti akapedza kuroora it's a way of buying her out asi ndizvo zvinoitiwa because uyu chero kurambana kungotenderwa wani kana kwasvika pasi amai vazodzoka saka ava ndo vari kumanikidza uka from the look of the ivo ngavazvi handiti asi dare manje handitika ndiro rakazovaka kuti sepane vana handiti ava according to statement mwashuru musha wavo wavaigara vese handitika uyu akauputsa kupi ndosaka ayazonzi uyu ngavakire ava musha iye ndo wakuita choice kuti ubudire kupi kwaanoda iye manje iwe zero uyabona isiklet ekhona lapha lokuzana fire uzero lo umama lo kasamfundi noma behlezi bonke but sidandi nalikuhlalela abantwana ngalespect phela umama lo zero handi but manje ukhanya yakhonya uzero lo ikhonyani le omama nje ukuthi nxa kutene ngakhela umuzi ela isithi naso zahlale khona ukuthi ngoba khona phezhonke ngiyafuna ukuthi umuzi wakho khona saka yo musha ngawo bakwe musha ngawo bakho noyato kusagera stand akibo lapho kwakudizwa khona umfazi utena loba khona phezhonke stand yaso ngalo totsaka sabhoka lo kusagera stand muswa 3 unodzoka namaya watoza topesi andikwira hayi ndashungurudzika ndanetseka ne upenyu warema warema upenyu kuti kuchana warema ne watreme ne kurarama chaiko chekukwanisa kwarema ne ana izvozvo zvandiri kuita ndisi kubva matare hauzva matare haiwa unouya kubva saka ndinonyatsoona kuti upenyu wacho izvo ndezvako zero muswa 3 unouya pa tonowaradza amai astendoka ndingasoronetsekana newe isusu hatidi kuramba ndichidzokera mumashuri chokwadi makachirwa aiwa chokwadi takachirwa newo ukachirwa chokwadi makachirwa isusu hatigoni kuzokonfranta aramakika neuyu mufana wedu anozani manager anozani manager epataigari kuno utita munhu wako uyu hatichadi kumuona muduru hatidi izvozvo tikaona usiri kuva remorsefulness kurava kuti teta kutora mamatano isati rumuramba chitaurisa zero you are nothing kaiwe hauna you don't own dunhu kaiwe karamba varume singavaroke suchomwe zero saize tetalla kwinu zero kwini zero simpuze sampuza sonke ndawo ndiwe nandi yena umfazi kasafuni kodwa umfazi uyamfuna ayisibo loka umfazi uyamfuna yiko bonoko bathina sithi zakhona bozena nxa ngamfuni phela kagcwalisisa amanisa khona okuthi wadiza umuzi womunye umfazi umama lo ayisihlalela randi angeke siyamfuna lapho sizamfonela udliwayo koza no is not respecting us this zero this one ihlezi zero taura takutopedza tauda kutovalala ndati ivo vari kuti havadi kuvaka kuno vanoda kuvakira kuchipinge kwavo ivo havandidi chinoratidza kuti mukadzi wacho kupuwawo mari
pavanohora paya havatipi mari kana yechikafu vapedza voti mukadzi ndewangu hazvibudizvo chikafu ndotenga wani chikafu 2 kg yeshuga pamwedzi ndotenga chikafu 2 kg yeraisi pamwedzi 2 liters yemafuta pamwedzi $5 yenyama pamwedzi 2 kg yesefi pamwedzi ndine vana 4 ndine vana 3 nemurora mai vechi4 kozi uri kudiwa ivo ngavangovaka musha wangu kuno kwachifu gwezela chete ndo zvandinokumbira padare kana vozoziva kuti mukadzi vachandipawo mari pei yavo pamaoko voziva kuti ne vakadzi 3 vocheya kana vasati vadaro musha wangu kuzhombe ndotora mhuri yangu ndogara nayo vana vangu kwaitika mariro kuchipinge todzika chete asi muchazotinetsa mangwana handitombonetsi pakanaka ngatiite saizvozvo zvichazonetsa mangwana kana chinombonetsa chete stendi kuno kovakirwa kuno togara wozone murume aupuipei wozone murume 2 kg yeshuga yandinoti ndikatengesa nzungu nemasawa ndotenga $2.50 ndiye ndingati kana makandishungurudza nguva yakareba ndaidai ndine vana vangani kubva 2003 makazviramba izvo vaidai vari vangani vanhu makazviramba padare panapa makazviramba izvo zvinhu zvimuri kutaura izvo makazviramba padare chakaita ndizokuperekedzai kumusha kwechi takagadziriswa petakabva kuno chikasinyangwa ane edzi 20 ngewako shuwa ndikasvika ndikavhura ndikati ndewangu chere dziri 100 dai edzi dzapo dai nini ndinenganiwo pano tongosangana murume ndewangu chakaita ndikuperekedzai kumusha chii nyangwe musikandipi kana sendi muri wangu vamunavo mahuda muri kupomba pamberi pamwari mwari wacho motaura nezvake makazomuziva izvezvi ndara kwesimwa musikandi kuchecha pamwe aizoti bonde ariti saka chechi yenyu ndo yakazvenda yamwari avo mataura kutaura namataura ndichakukosha njoni mataura mese mabukura kubukura matobukura so kana maamberi memakudzeya kuti kupapa tatodii tofumurana paya todii ko muri vanhu vakuruka but isusu tinongoti zivai kuti chakakosha chii vana nyange vakura asi mai ndimai kandi vana nyange vari vababasi vakabuda mudumbu ramai so still mai vane staki yekuudza vana vavo zvavanoda nekugara baba vanozvokuyawo kuvana kuburikidza namai handizvo here tiri vanhu guys tiri vanhu vatema pama padi hasha ka varungu unotoona vana vakakanganisana soro let's call it a day sorry